nditaure zvishoma asi handivhuriri gwaro. Handivhuriri gwaro uye handiverengesi. Mashoko atichataura pano, chataunganira pano, chinhu chine rufu mukati vakomana. Uye tose tatenda kuti kune kufa. Handiti? Ndosaka tauya pano kana kutongwa kuchizouya. Tenge takarayirwa takabata zvatinenge tarayirwa nomuzodzo waMwari kuti nekutongwa kana kuchizosvika tisawanikwe takamira panzvimbo isina kufanira. Ruganga nesuwo. Dovo rinosara pano, hosho dzinosara pano panyika idzi. Nyanga dzenhoro dzinosara pano panyika idzi. Handiti? Asi chinhu chatakagadzirirwa, chinhu chatakagadzirirwa chisingagoni kuvoora, ndo shoko ratakadai kugarira pano. Ruganga nesuwo. Baba achirambira. Sekuru wangu vanobereka baba vangu havana kumbopinda Zioni. Vakatoenda kuJoni vakanoshandako. Asi havana kumbouya neivhangeri inoi. Munozwa? Saka tinozvininipisa tiripo patakaiwanira ipapo tichingotevera chete. Zvokwadi madzimambo kutonga kwenyu kwakarurama munotiradza nzira yekuenda kumusoro kudenga. Saka tinotevera ipapo nokuti ndo pane upenyu. Yes. Rugarangaro nesuwo. Amen. Mamboona here ndambodongwerera nepamusoro apo. Ndikaona sekuti vanhu varipo pamusoro apo vanoita zvokudini zvokuchinjana zvibhakera. Kunyange ukagona kurova zvakaita sezvamarudzi opi, asi kana mutungamiri wako aripo unongosvika ukotama wodini wozvininipisa pamberi paMwari. Ndo zvimwe chete nemararamiro atinoita kana tiri pamusoro penyika ino. Tinoda kunzwisisa kuti ngatizvininipise nenzira dzose nemitoo yose kuti zvakavanzika zvakazarurwa zvingachitaurwa apa nesuwo tigogona kudini kuzvizarurirwa. Rugare ngarive nesuwo. Rugare kwetiri. Varume regai ndikuudzei, tingavhura magwaro tikavhura tikaenda kupi tikapekenura kusvika kuna zvakazarurwa muteto hama yangu, tikaenda kupi, asi kana tisingagoni mabhesiki epano pamusoro penyika ekuti hama yako isina chinhu younazvo usingagoni kuipa, takatofoira. Saka tinoda kudzokera kubhesiki dzemagwaro kuti usanyima, usavenga. Ndokwatinokodzokera kuti kana tichirarama nezvinhu zvakaita seizvozvo kuti hama yako yaugere nayo padivi nayo usingagoni kuipa izvozvo nazvino uchiripo kutanga uri pasero. Rugaranga nesuwo. Tinotamburireko vautete kubata muprofita Daniel chiri bhuku dzakakora-kora, kubata zvakazarurwa tichidzirovanisa isu tisingagoni kana kuyana neveropa redu chaivo. Rugaranga nesuwo. Makandinzwa kuti ndakanga ndichirwara ndiri kuchipatara, asi hamuna kuuya kuzondiona. Mukandiona ndasvika pamba penyu ndine nyota ndine nzara, mukati fambai nerugare mugutiswe, asi hamuna kundipa chokudya kuti ndigutiswe. Mukandiona ndisina chokufuka ndichifamba, mukati munodzirwa, asi hamuna kundipa chokuti chidzise chacho. Rugaranga nesuwo. Vanobvunza nekuda kwenharo dzemusoro wavo voti takakuonai kupi mune nzara tikasakupai chokudya, takakuonai kupi musina chokufuka tikasakupai chokufuka, takakunzwai kupi muri muchipatara tikasauya kuzokuonai. Iye unotaura achireferenza mashoko aJohani anoti ndini muti, ndini muzambiringa wazvokwadi, baba vangu muri matavi. Saka ukakaita kuzadzisa shoko rekuti ani nani unorarama mukati mangu neni nichararama mukati make. Saka ani nani uri pamusoro penyika wamakanzwa ari kuchipatara kugomo kana kuparire nyatwa mukasashanyira makaitira ini Kristu Jesu. Ani nani wakasvika pamusha wenyu achikumbira zvokudya dura rinazvo muchitoshayiwa pokuisa zvasara mukamunyima munhu iyeye makaitira ini nekuti ndinogara mukati menyu. Rugaranga nesuwo. Saka tinofanirwa kudzokera kuECD pano zvokuvamba mapfupa nesadza rinodzipa tombosiya pasi vakomana, todzokera kuti hama dzangu dzekwamusha dziripiko zvichava nekomusipanuko dzandisingawirirani nadzo. Nodzoka ndoti vakomana zvokuvenga ndezvo pano panyika izvi, kudenga kwatoenda hakuna. Ngatidzokere pasquare one tiyanane. Kana tabva ipapo touya topfeka nguo idzi toti baba ndiri mwana wako, kana takatadza tiregere todzokera pamberi pemunhu waMwari toti zvokwadi munhu waMwari takuteverai nemwoyo wose, tave kuonyengetera. Kana tisati tagona izvozvo hatina zvatiri kuita, tingoya kotamba chete ngoma iyi. Rugaranga nesuwo. Vamutamba zvokwadi tingaidzana ikarira zvakaita sei kana tichiri kuvengana. Johani amboti ani nani unovenga hama yake, munhu iyeyo wakangofane munhu waurayi nokuti uchaidzwa muurayi.
kungovenga chete nokuti haraka munhu iye mhosva yapari yakakodzera gehena. Rugare ngarwe nesuwo, rugare kwatiri. Regai taura zvinhu zvinogozha, regai taura zvinhu zvinogozha vachirambira. Tabatiswa nenyika ino vakomana, takadhailutwa netsika dzekune dzimwe nyika nemamwe marudzi okuti kunyange kumabasa kunoshandiwa varipo vazhinji maforomani namamaneja panapa hakuchina munhu uchapinda basa asina kumbotisa, asi takapfeka magevedzi tiri toda kunyengetera. Zvinonzi kana neshoko usariva chinhu kuhama yako nemuraudzi. Kana basa richida kupindwa zvirizvo ngatikopinda. Zvinhu zviri basic izvo, zviri simbu pakutaura, asi kudonga ani nani unobhadharisa hama yake kupinda basa iye haana kana rugare. Zvinhu zviri simbu pakutaura, asi zvokwadi zvakagozha pamberi paMwari. Rugare ngaresuwo. Magevedzi mazhinji atakapfeka, vamwe madhiraivha mumaopareta, isitiriwa nemakanika, akatengwa nemari dzekubatisa. Haisisikireti zvinhu zvatikurama, toda kutaura zvinhu zviri basic zvatinorarama nazvo zuva rimwe nerimwe. Totangira ipapo toenda kumusoro tozopiwa mukaka. Saka ngatidzokere pane pekutangira chaipo chaipo, back to square 1-0, kuti vakomana zvandinoita ndine vamwe kubasa kudzingisa kwandi kuita vamwe. Izvi zvikandazomira pamberi pemutongi uchazonditi kudini? Makuhwa atibviri, salara ichinji. Saka uri kufirei? Wangofana nemuroyo unopinda mumba memunhu mune 50,000 achida ngonoroya kuti amushandise, asi achitadza kudini? Kutora mari iripo. Wafirei? Mwari ngatiitire zvakanaka mambo. Amen.